Right. Nawendo taura nezvenhasi inhawendo akutonyanyisa iri kunyanisa kuafekta vanhu vekumusha kwedu, especially vanhukadzi. Varume tiri nani kunyaya iyoyo, but I think we could actually help each other panapa panyaya nhau iyoyo yandoda kutaura nezvayo. Body image pantori neproblem hombe, and problem iyi haina kutanga nhasi and haisi kuzopera, ichatowedzera. Tiri kuzvara vana vachiinda musame trap. Let me tell you one thing. Kana uri munhu anofarira kuwacha TV, uri munhu anofarira social media, uri munhu anofarira shopping, munhu anofarira kupinda mamalls, munhu anofarira kutravela, munhu anofarira zvinhu 7 zvandataura pakutravela apa nepakuverenga mamagazine nekutaratara maadverts. You have a big problem and you are in a trap, right? Totanga nchetu kudiko. Body image is what I'm talking about. Hakuna body image isina painoshorwa in the whole world. I'm telling you the truth here. I know you want, but hakuna body image. Hakuna inonzi dream body. Hakuna body image isina painoshorwa. And do you know why? It's a way of making money. Iye munhu chai hakuna munhu anonzi tivigire munhu ari perfect. Hakuna munhu anonzi ari perfect. But people want to make it look like there is munhu ari perfect in order to reach people. I mean, vanhu vane brands vanoda kuti kuite senge kune a model inonzi this is a perfect model, so that imimi you will fall for that perfect trap yokuti you feel like you need to enhance your body. Is it wrong to enhance your body? Indoti no. If you are enhancing your body through exercise, the food you eat, eating healthy, nezvimwe zvinhu, dressing for your body, not for the body you like, dressing for your body, not the body you like. A lot of you guys, you are dressing for the body you like or the body you wish to have. So unoona munhu because those herbs and ndakudza ipanomunoenda pari very dangerous, because ndo kunobikwa insecurity yebody. Nzvimbo dzese dzamune social media, number 1, ndo panobikwa insecurity yebody image. First of all, ndoda kudza 4 reasons dzinoita kuti vanhu va-enhance mabody avo, right? People enhance their bodies because we are not perfect. So people will then talk about enhancing their bodies because 1, we are not perfect. 2, there is no perfect body. Zviri pangoti uri kutaura nanani. 3, we are being controlled. Human beings vanoda freedom, but ukavavudza chokwadi chokuti guys we are being controlled, havafari. So vanhu makasikwa neweye kuti munoda kumuudza kuti you are free. Everyone is free in this country. Everyone is free. It's a free country. You get happy. But the truth is, no one is free. No one is free. That's why I'm better tax rent. Even in back on better tax. Oh, do better tax because there is an explanation to everything. You know, it out of control. But no one is free. Right now, this background, you can see the lady there. I am forced to keep this lady there on my wall, right? This, I didn't get my donor, or is this one? I'm in the end. But what I don't know is this image is actually every morning is actually tormenting my daughter. If my daughter is not looking like that,
If my daughter's hair is not looking like that, she probably sees it without even noticing. She's being influenced psychologically. Nelook iyo yanomuka achiona makuseni. Akazenga achiona futi ma-adverts paanoenda pa-Instagram pake. Right now my daughter is following 3, 4, 5, 6 beautiful girls. My daughter is very beautiful, but she's following other beautiful girls. And I can't control that anymore. It's my fault. I bought her a mobile phone, so I can't control where she goes. So you'll find that she'll buy things on internet, things. She's trying to look like this. Next week she's buying this. Now she's buying this. Some of the stuff she doesn't even wear. And she's at an age where she's getting pulled. A lot of you people right now, kune vanhu vari kubleach. You just find yourself bleaching. You don't even, something has made you bleach. It's hard for you to have papi, but probably from the way we grew up, so that mentality you find yourself wanting to be lighter. Kune vari Africa right now, UK. The main reason they want to be lighter because they believe UK kuchandonaita lighter. Trust me. Munashuti ndodazombonogara UK ini kuchando. Ndodazamakuudza kuti these things zvinoitika muupenyu guys, we are not in control. Right? Inzwaika. Ukaita mazamu mahombe. Kazhinji unoita magaro madiki. Ukaita magaro mahombe, tuzamu tunoita tudiki. Ukaita zvese zviri zvihombe, unoita kashoti. So ukaita mazigaro mahombe nemazamu mahombe, kasina unozoita chidumbu. So watching a life yakaita sei can make you even more insecure. This is the problem. This is the problem with this life, it's social media. This life, you actually need to avoid this life, because what I'm going to say right now can affect you as well. This is a problem because hakuchina zvakafana kuti uruda kurapiwa, but mapirisi acho uri kurapiwa nawo akaiswa sulfuric acid. So you need to catch sulfuric acid wokuvara kuti umwe mapirisi acho anozokuvadza mudumbu mako. So we don't know. Ukamarega futa aripo mapirisi acho. Mapirisi anobetsera. This life inokubetsera iwo to give you confidence, but iri acid. So while I'm trying to give you confidence, before you get to the confident bit, you'll be put off. You might even not watch this live. It's gonna be less than 30 minutes, but you might not even watch all of it. This is the problem, because we have images that would proclaim. Never ever try to enhance your image through injection. Kudza magaro. Unfortunately, but people do it. Never ever read my magazines. And Emma picture, Emma bikini. Bikinis are not for everyone. Not every sexy person wears a bikini. They are not for everyone. Never ever go on a channel or watch a live, tukama. I'll tell you why. Because if you go per live, tukama, kuno tukwama muna ne body ya unodoti better than yours. On the go shata the body rakabora. Iwoshe zitasa yako. Sinokana vanani ngira chinzi the body rakabora. Indeed or mad man. You are damaged. What do insecurity adowhere? This is why I'm telling you that social media is not good. Unopinda mtaani uchismile unoona chidhori chakadai. Wotarara magara chidhori wona ako mazomba akasvika. Wadova insecure the whole day uchitravel ipapo. You're thinking, ndokupikwa ndikaenda kugym, ndikono exercise. Magara angu aita sechidhori chacho without knowing. Unogona uchifamba mtown chamto usina kumbotasa zvidhori. Pagokrosa umwe munhu akapfeka jini rawakapfeka asi rakati mba because ane magaro akaita mahombe. Iwogo wadova insecure mumind mako. Ndoita sei kuti jini rindifite sengero. Ndotenga smaller one. Ndodiniko ndorega kuripfeka. Kune vamwe vanhu vakapfeka
hembe ka1 vachienda papati vakaona pana vanhu 4 vakapfeka madress iroro vakatozorega zvachesa vanozombopfeka madress iwayo. It happens. So to avoid here zvinezvi, as you can see, you can't avoid because kubasa chako chako unoona munhu. So what tends to happen now is unozoti waenda kubasa unoona vamwe mai vari kuwedzera magaro avo, iwe ubva kuti ndindi zvinoita mari kuwedzera magaro, idea youya dzakanokura achidairere ouya, iwo wadova nepfungwa zvokunoitavo ako. You might feel it's good panguva iyo unechiti it's good but zvinenge zvisiri good. Unosvika unonzi mbamba dzimwe nguva umbobuda ako ubuda chisingari perfect, kana kuti rimwe rozvimba kudarika rimwe, poita mumwe munhu anokomenda imi, kana kuti mumwe munhu akaguma kuona 2 months ago opati mama magaro enyu ari kukura, imi hamusi kuita kubayirire masi wakapfeka something. That on its own is damaging your confidence again. So solution yako yawashandisa ika haisi munhu akauya akati bhodha yenyu iri kuchinja imimi, uchizati hauna kana jekiseni rakazvibaya, no, it's a gym. Igym vasikana mufunge, igym, you feel good about yourself. Kana kuti ndakazorega kudya sugar, handichandye zvinhu zvine sugar iko zvino, ndodya we are health from Marks and Spencers. Uri kuona? Ndikauya ndikati magaro ako aya anenge ekuisira, iwe wakaisira, again another insecurity. Wodzokera kwakanomaisira kuti why are they looking so artificial? They're looking so artificial. Ndabva ndangobatwa vanhu vari kutoaona tari artificial doctor, makaisa zviro izvo. What we can do, tinogona kuita liposuction, totora fat iri papa tozodai todai, kana kuti togona kubaya rimwe jekiseni azvimba achita round. Pano mumwe munhu atanzi mahipa ako ari muzasi kana kuti ari kumusoro-soro. That brews more and more insecurity mulife mako zvokuti you spend 3/4 of your life yasara uchiconcentrate pakuda kubuild an image when you should actually be concentrating on other things. Mari dzimwe dzamuri kushandisa dzinokwanisa kuenda nevana kuholiday, unokwanisa kuenda nevana vako kuholiday, asi wakushandisa kuisisa magaro. Vamwe venyu unoti uchibayiwa magaro aya achibayiwa achizvimba kudai, obva nemazimbo mazironda, uchigadzirwa. Even munhu ane mhanza, varume nevakadzi, mukadzi ane mhanza, enhance using zvinhu zvakaita senge maybe vana kepesi yokuti zvinhu zvikaipa mangwana makusaenda kuna kuita live ndisina cap, kondozvaunolooka like. Enhance nehembe maybe. Don't do anything chinopedza chakuenhansa your body chisina reverse. Vamwe venyu munoti kana une chironda pobva unoiswa tattoo pamusoro kuti uvhare chironda, then tattoo rakulook so stupid. Mamwe matattoo kana makuma 50s anoluka horrible. Mamwe matattoo acho anoitwa munhu anoita spelling mistake patattoo. So what I'm trying to say is that there are a lot of things we need to avoid, but we can't avoid them. Unouya zvakanaka nawo uchida kuona news, ona kamusikana kane size 0 kadarika. Every day something is reminding you that you're not perfect, and that's how the rich people are making money. Manovels mamwe anonyorwa you're not perfect. Munhu anotuka unogona ngoti okay nice and ndisida influencer, wonzo vanhu achitukana panzavo, you're fat little what iwe ubva funga kuti uti kanidongorona munhu acharonza, and the usual sometimes anenge achori better looking than you, zvatokuaffecta. This is where the problem is, because that's how the world is made. Mirrors everywhere. My house has got mirrors everywhere. If you have mirrors everywhere, you need to be a very, very confident person. Love yourself. Kune amwe mamire ekuti kana ndichifamba muroad ndichiita my exercises and nditoatarisi because they make me look really ugly and big. And sometimes maybe I'm ugly and big at the time. But always find something that is positive. Ukaona uchiva negative kuzvimwe zvinhu zvishoma, you are probably negative without knowing. Pama main, even your looks. Ukaona munhu anogara ari negative, handifungi kuti noipedza, handifungi kuti kosi ndichaipedza, handifungi kuti this ndichazvipedza. Follow that person. Uchazoona kuti kuma looks ake chake she's not confident or he is not confident. Trust me.
negativity yacho inobva yatevera nekumaexam kuti handifungi ndichapasa, handifungi ndichamboitenga, handifungi ndichambotenga zese, handifungi ndingambovaka chipatara, handifungi ndingambozvachiva, handifungi, wopedzera kuti haufungi ndingamborarama kusvika 60. Yes, yeah. This is where the dangers of lack of confidence. Same applies kuvarume chako chaiko. Munhu ane 21 centimeter ningi anogona akaramba achihang around achiona mavideos amunotumirana pamaintaneti, mavideo epona yamunenge muchiona, achiramba achingoona zvimazino mahombe, anopedzera funga kuti ane kadora. Kune vanhu vakawanda vanofunga kuti vane kadora vasina madora. Dora munoziva chii? Dora kanhu kadiki. And on average, zvimwe zvinhu zvamunofunga kuti zvidiki hazvitombo zvidiki, but you are so much into those things muchizviona pamaintaneti, magroups amwenyu muri mawhatsapp group. They are not good for you. Those WhatsApp groups, they are actually degrading you. What admin ane magaro mahombe, saka group iri akutoriita group remagaro. Every day anopostana nemagaro, every day ndakamukunda. What you don't realize is iye panenge achiti ningi ndakamukunda, kana iye ningi wachaka kukunda wadonzi newewo ndakakunda, even muri friends. A lot of you, some of your friends are pulling you down without knowing it. Those friends are going to say, hey, kuna mkweza ngani zidumbu. Edwe, zvakamuze, apa kapika zvinhu, utoda kudonitorera mrume wangu, iye ane zidumbu. But you forget that your friend ane dumbu. So yes, you are insulting that person, but deep down your friend cannot. You don't even know that you're damaging your own. Some of you pastors, criticize not knowing that look like that. And some of these people you follow, but what about if people are looking like there's people with vana who look like that? So kukana ndiine mwana kana umushamwari yangu ine mwana aneka gumbo kakadero, watomuraya confidence. Achatokwanisa kufamba nemwana wake papublic because every time I play aneka gumbo kadai. So some of this dancehall music yamunoteerera ichimwe unodonedza musika muchitamba unodonedza musika and iwe hauna musika wacho, so it's pulling you down. It's a cancer that is in your body. You are enjoying music uri mugigi imo muri mudisco chimwadoro chidisco, but kana wakufamba wega kumba ukafamba kadai sote ukazvitarisa pamboti handina musika, but musika wangu wachitamba. Arikuona, a lot of these things are affecting you indirectly. You don't even know. Avoid. How can we have it? Well, I don't know. All I can say is let's build a mazimbabweans ari kubayiwa majekiseni mawandisa zvezvokuti mawandisa. Some of you zvinotonzwisa tsitsi. Muri kuzora makrimu, mamwe makrimu amuri kuzora kuzvimbisa, mamwe muri kubayiwa majekiseni, muri kuitwa zvinhu zvakawanda. When you can actually find a guy who is just gonna like you the way you look and praise you, be honest with the guy. Ndinoona ndine insecurity. Unozati magaro angu aende kuisira. Then kana ari murume anokudaka anobva atoziva that subject achafa akaitaura futi. He builds you. Murume chacho anokubuilda. Ukaona uine murume asingakubuilde, up, siya. Ukaona uine mukadzi asingakubuilde, up, siya. Which is why nchitika ukaona mukadzi atokuzwa kuti nekadora, leave. You can't build munhu waudza kuti nekadora, haachatobuildike. Murume watoti hagoni bonde haachafa karigona pauri, utonorigonera kumwake pauri hachafa karigona. A lot of your relationship ngaive senge a building construction. Vamwe venyu misha yenyu yamuri kuvaka kwanzi kuvaka musha ndozvavaireva. Mamwe yenyu misha muri kuvaka ikangoiswa corner brick 1 neimwe brick, hapana munhu akabuild akazomupedzisa. You don't communicate, your husband doesn't build you. Tii chacho hakuitire uri muchiita work from home, muri mwakagarapo tii chacha murume wako hakuitire. Iwe mukadzi waumuitire murume wako tea or coffee, sugar, how many sugar? Tanza kuzviita. Are you building each other? No, you're not building each other. Ona munhu akunozvibuilda magaro. Kune mandawe mamwe upfekwa mukati. Zvino akaita munyama akaripfeka rikaenda nepasaidi, rikaonekwa nomumwe munhu ndiri pasaidi, zvikanzi uyai muone, kana kuti akatogwa picture akaita viral, mukadzi yatofa confidence kufa. Kune vakadzi vakawanda right now
vakadivorce, kuti you try to date them, you try to tell them they're beautiful, they will never believe you. They've been damaged. They've been made to believe they're not beautiful. And they were not made by the ex. They were made by several things. And that was that one advert, one picture, one thing, one... Do you know a lot of people don't appreciate their houses right now? Because they spend more time vachiona mahouses edzevamwe vanhu, dzimba dzevamwe dzimba dzevamwe, kusvika paextent yekuti iwo haucha appreciate. How many of you guys, ndakanzwa umwe achitotaura pane imwe social media platform chinzi dzimba dziri kuuk they are so small, hadzinofanira nedzokuamerica nekucanada, dzimba dzekuuk are so small. Ndikatoona kuti this inferiority complex yatosvika nekwatiri. Some of these houses are totally they're small. Iwe kumaruzeva kwedu uku dzimwe dzimba dzataigara dziri small, far small. Mbhedha chocho waitovhara imba yese. Yes, because vabereki vedu vaingotiverenga maroom as long yakadividika. Imba yakaita senge ino room yagona kubuda maroom 4 ipapa. 4 roomed. Do. Iyo yaitwa 4 rooms. But haku UK zvino tatova nementality yokuti kabathroom kangu kadiki iwe kumushataigezera shower yengori shower so nepekuisa dishi pasi. But now tine bathtub nekune mirror and you have mabathroom ekuno madiki. We've tatoba papa that in because we watch my movies and dzimba dzoko Nigeria and a big sitting room and a big and we now thinking that's life. It's just kind of what? It's not life. Listen, appreciate that small house here. It's not small, trust me. That's small. Mutsvakire virgin Shona richichema. Virgin rinochema. Yo magara anoti mashoma yamadiki. Kuno umwe munhu aenda kujimona. Kuno umwe munhu aroda kudobvisa twake tudiki pane twako. Ari kumhanya zvokumenyezvo. Unosangana nomwe murungu. Iwe chitonga kuti ako magara madiki kuda kuti akure. Unoona kuno umwe murungu size 8 akuda kutoslima kuti aite size 6. Why? It only depends on who influenced you and what you watch and what you need. Malive akaita sana anokudza kuti dada nezvauri. Ende kana usingakwanisi kudada nezvauri, tsvaka anoda izvozvo. Don't force matters. That's why I tell people, ini kana munhu akadai handimude. Andona. I don't want to hang around. Handidi kudana nemunhu andisingade. Because munhu just spend naye the rest of their life. Ndinomudamage more. Vamwe venyu munorora munhu mutetetete, but you spend half of a marriage uchirumbidzana nemagaro. Hey, mukadzane garo ya. Hey, why did you marry a slim person then? Why did you marry a slim person? Oh, no, it's wrong. Ndoda kurora munhu wandicharumbidza every day. Chimiro chandoda. Zvino anogara single. But that's what broke our marriages. Because vanhu vatatakarora tatisina zvokuvarumbidza. So you got the chance to remarry. Take your time and find the person who wacharumbidza every day. Or else it will be like this first marriage. So, kana usingakwanisa kumurumbidza, andida ngotamba naye. Kana ane structure usingadeka. Don't marry her. Don't marry her. Rora munhu wacharumbidza. A lot of our sisters now vari kunozviinjecta majekiseni aita man'aran'azha garo refeki rinoonekwa. Listen, ukaona garo rakakura kudai asi tikombotutututu usually it's fake. Zvinowanzoita balance. Ukaona dombo rakaita kanzungu panapa rakaita flat kunokuzodai fake. Vanhu vaya vanoita senge vane confidence. There is no confidence. If you want to know kuti hapana confidence, tarisa munhu unosuspecta kuti akaisira garo wangomudi aiwa ndezvefeki izvi. Anodona kuti love inopera. Munorambana. Munhu aisa magaro efeki ukangoita joke, even a joke, magaro enyu anenge feki. Kana akaisira, oh no, you've killed it. Abude panze anotonyara kana kufamba panze. Anongofunga kuti munhu wese atondibata. So they do more harm than good. My enhancement, all this enhancement, they do more harm than good.
Some people are going vatinodai vachibviswa fati panapa ichinoiswa kuno fati pana ichiiswa kupi posara pane man'aran'aran'ara voreacta voshandisa dzimwe cream voita bundu mapundu voisa cream. Vamwe vanhu vakaisa makeup ungati vakanogeza so ungati papa mbambaira. Unoziva munhu achera mbambaira akadzisuka sinki rese rinoita brown kana kuri kuchivhu kuri kunana zvichava kune vhu rechivombo kubhukwa maini. Mbambaira yacherwa kubhukwa maini, sinki yese inoita brown iri makeup munhu akunorara. All because anoda foundation yacho inoda kubvisa maspots iyo but zvokuti akakuwaga vazhinji vedu tikahagiwa. I hate kumaparties because vanhu vanofanira kuhagiwa neinsterek nekuti hai white t-shirt yangu inenge yatozara kuno foundation ukazora mafuta ukadini akamwa pakapu akatora drink so akadai unoona zilipi rakadhinda pana kubasa kwangu ndaizvona zilipi gloss red rakadhinda mundemakisa mabhiskits. So what am I trying to say now? Guys, enhancing your body image, it doesn't help. Zvinobetseri vamwe vanhu vakupfeka mandawa anoita senge vane zvinhu zvombe vasina. And those are the people who kana nemusikana wakanotya kurura. Unoona munhu achiita sex murima so dzima light. Ngati dzima light. Because he knows kuti akakudeceive. Arikuti uchaona ningi yake. Andikona. Why are we doing this? Vanhu havachakwanisa kuita bonde masikati, vanoda kuita bonde murima. Buzanzwa kuonekwa zvimwe mascars akazvitsvakira nokuda kuenhanza. So you'll find that marriage yachona inongori yekufulana. We are fooling each other. Nekunyeberana. Ugere nemunhu unofunga kuti ari original iye ari fake. Ugere nemunhu unofunga kuti ari fake iye ari original. Zvingodero. Are we doing it? It's not doing us any good. Avoid social media. Avoid panotukana vanhu. Avoid kuenda pamalive. Malive avanhu vanofollowa vanoita 1,000 followers. That's why Zimbabwe is damaged. Because a lot of our people are damaged. Because unoona kuti sometimes ndinonzwa tsitsi unoona munhu achifollowa navanhu 5,000. Pa 5,000 ipapa meme chingofollowa muchiisa malove nemalike. Munhu achituka vanhu vane body yakaita senge yako. Munhu achituka vanhu vane mazino akaita senge yako. What you don't realize is uri kutotukwa newewo. Yes, panguva uri kuseka atukwa but kana wawega wamagombezi but musikana ane mazino akafanana neyangu. What can I do mazino angu ndiachinje? When you should actually be... Guys, I am so confident. Guys, I can go to a competition, even big as I am now. I'm a bit big now. But I'm slightly bigger now. But I am very, very confident. My God. Even listen, I won't even swap my body for David Beckham's body. I will not even swap my body for anyone. I am so happy in the body. God, I would not even swap for anyone's teeth. I love my smile. You know, sometimes when I smile and they say this, Kevin, I just love my smile. I don't know where I got that confidence from. I could, kukanza hande ku competition titaka shama. I can strip naked in front of anybody and compete. I'm confident. I'm confident with all, even the colors I wear. I'm very, very confident. And that took a lot. And I'm trying to teach my kids to be like that. Because kuneva na noku controller nema insecurities avo. Ivo vanenge vari insecure. Wokuona wakapfeka zvinhu zvavanofila insecure vokuti iwe zvinhu zvakapfeka zviite. Hazviite kwauri. Zviri kuita kwaari, hazviite kwauri. So those people are trying to control you. Naivedu mukabva mapfeka trouser rakadero pavanhu. Mukabva mapfeka skate yakadero. Naivedu mukapfeka zezambia rakadero. Naivedu. So those people, watch out for those people. They are insecure. Ndo vanhu vane zvinhu zvefake vanoinensa mabodies avo vachiisa zvinhu zvefake pambiri yavo. Ivavo vanhu, you need to avoid them or don't listen to them. Imba yako inoda kuitwa yellow. Imba maruva haiti. Sofa rako iri. Nditengere on. So guys, I hope this live will help you. Enhancement ngaive gym
or eat healthy. Don't tora my injection. Don't take those pills. Don't. Ukaona ye munhu achita zimasoro kungodaida amwe acho unotoona kuti hai hapindirani kakumbo kataita soona munhu akadai otanga pamwe anofamba kadai. That will not build you at all. Ndinoona varungu sometimes kugym vanolifta vachilifta vachitora protein vachilifta ende ndongosvika ndokuti and I don't lift heavy. Pabody yangu ndikangolifta chest yangu ndikangoenda 2 days unoona ndikangoenda even mapress ups natural. And some of the people are injector. Another relative I injector achirwadziwa usandibata apa ndiri kurwadziwa for weeks. I injector. Let's not do that, guys. Thank you so much. I hope this live will help a lot of people. Body enhancement, no. TV adverts and all that shopping malls, avoid. They will always lower your confidence. Vanotuka vanhu nezvimiro, vanotuka vanhu how they look, avoid. Don't follow them. They are only damaging you as a person.